Manyasha. Wait. Ndasiwa nebhazi. Kuchi. Ndasiwa nebhazi chema bhazi rera ndambozvitaura ndidomuka na 4 ndiende bhazi. Nditure ngemismatch. Ku Ndiyani. Asi pane vaenzi zvise ko bamnini zvise. Sure boss. Zvise musuda ku Ndiyani. Manyasha mbunya kunyepedzera kudzungaira mani ndikubvunza kuti Ndiyani. Afika morning gown rangu. Achenda kupi ko iwe? Sana wekuno. Imoni gown rangu. Kundiyani Manyasha kupfeka morning. Ndabva pana 4. Iko nezvi dzatwa mwa 6 na 7 nebhazi. Usapfeka kudondwa. Usapfeka dondwa. Ku Ndiyani. Manyasha 2 hours ndabva panapa patopinde munhu apfeka morning gown rangu. Andumbopindura zvandiri kutaura. Iwe. Ndikubvunza tsano ndimo muri kupi mimi? Manyasha 2 hours ndabva panapa ndasiwa nebhazi ndadzoka.